Madoka chere mabuja tauya nonhau dzomanhoko dzozuva ro23 mwedzi uno waGunyana. Nyasi mugore ra1997 ndipo pagoruma Mike Tyson achiruma Evander Holyfield kubiwa mukunyirana ekwaigweita munhau dzanyasi. Tiri kufara kuti Rozaria Memorial Trust vari kuita basa guru rinofadza rokwedza kumisana nyaya dzokurodziwa kwewapwere. Izvezvi watotanda nyaya yekuti wafundzise wapwerewa wechisikana kuchengeta nohuku notusuro. Izvozvi zvatofadzawo pokare wati wari kubatana naMambo Mangwende mukuedza kuita kuti zvavakanyora kuita mutemo munharaunda mavo zviitike kwese kwese. Toramba tichitenda izvi nekuti Mambo Mangwendewa wakagorambidza vanhu vanoroodza wapwere. Toramba tichizvikudza izvi dai zvaenderera mberi. Nyasi kuZITF kwaita wamwe watsano wagosungiwa nemapurisa apo wadanidzira kuti douya pano iwewe kuna waMnangagwa. Izvozvi pariba wagoziva kuti waripi watsanowa kana kuti zvambotekaira sei. WaMnangagwa wanga wari kuvhura zviri pamutemo iko mutambo wemabhizimusi woZITF. Nyasi pokare Grace Mugabe ajiwa nonyaya yanga aendesa pokare achida kuedza kuti kupiriguhwe mutongo wakapuwa masondo apfuuro aya. Ipapa wanzi zvoni wanokona ba kuenda mberi nomatare heno kuti wachagoita kudini, asi chitunhachi aiwa mutumbi watoenda uyu wakuru wehurumende wanga wauda idi. Dare guru romunyika Nyasi ragoreketa pokare kochipiri kuti wabiti nevamwe washanu wakanga wabisiwa kudare roparamende vanofana kubenutsiwa. Heno kuti Jacob Mudenda achazvibvuma chere kana kuti achazviramba kuzviterekera pokare nekuti mutongo uyu wakagara wandopuwa kare kuti wabiti vanofana kuti wabenuke kudare roparamende ri. Ticharamba hedu takarenga iko zvinoperera. Wana murairidzi wakuchionesiwa chitsvuku kureketa kuno kuita sovanhu vari kuocha noutsi hwega-hwegani nokutoti ipapa kwaindowegani wanzi nohurumende wanofana kuti waratidze wanhu wese kuti wakabayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Wakuru wafundzisiwa wagonziwo wagope kuhurumende kuti wanenge waribe kubayiwa mbanani kana kuti wanhu wakabayiwa wangani sondo rega-regani. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, dai wandobayiwa zvandopera. Wachiwenga wagoburika wari kureketa iwo kuti kuna vanhu vari kuita basa rokuvhiringidza zvavanenge vari kuita sohurumende. Ipapa kugwa kuri kuita mari yomabhondi pamusika usiri wehurumende kuri kukonzerwa nevanhu vari kuda kuti zvirambe kusenza zvavari kuita zvokutengesa mari pamusika womubodzi. Heno mabi yangu kuti kana vari kuziva kuti kuna vanhu vari kudari vari kureka neiko kugovaita kuti wavabate wavasungise nokuvaisa mumajere. Wamwe wagoti peno ndiwo wakuru wehurumende vari kuramba vachindoita zvibodzi zvo zvavagara vachindoita mumakore eseya zvokuita kuti upfumi hurerekere kwavo basi. Kwaburitswa gwaro rokureketa iro kuti Zimbabwe idi iri kuita kuzviruma chaiko kurumiwa nochokuchera egani. Ipapa kunzi kureketiwa kwakaita nohurumende kuti Huawei pabodzi pone Great Dyke makambani makuru ari kuita zvikuru munyika medumu ari kugobhadhara mari dzomutero dzaanofana kubhadhara. Kwaita kuti hurumende itaikiwe nomari inoita mabhiriyoni wemabhondi 115 chaiwo. Zvinotorwadza idi mari dai yakaita kuti iuye idi kana zvikoro zvingadai zvakaakiwa pabodzipowo kana zvimwe zvinhu zvakawanda tingadai tiri kuzviboya. Idi zviri kutorwadza ipapa nekuti vanongoramba vachireketa kuti kuribe mari asi iwo wariwo wakaita kuti makambani areke kugobhadhara maridzo. Heno mabi yangu tanyepiwa Nyasi kuti waMaria Wandanzuwa wakapfawa wachagoikiwa pamarinda omagamba oNational Heroes Acre nokuti wakaitiwa gamba ronyika. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa yagoti iyo yabvumidza zvikepe
kuita magwenya magetsi zvekuteki kuti zviende muSouth Africa konhadzira magetsi ochimbi-chimbi ari kudiwa ikweyo. Ipapa kwai izvi zviri kutoramba zvichienderera mberi zvekutoti kusvikira wapedza zvokuitazvo wanenge wachindoramba wachitora magetsi ikweyo. Heno kuti kweduwo tichaitawo sei nhau yemagetsi iyi. Imo muSouth Africa pokare wagotiwo mari dzokupweretesa mari pabodzi dzokubhadhara muripo womuturikidzana womari dzechikwereti dzakaipiwa vanhu uri kuchinja mwedzi uno. Watiwo wachazoona pamberi kuti wachachinja chere kana kuti wachasiya zvakadaro. Toramba tichitenda izvi. Masangano akazvimira ega kuDRC ari kuramba achikunidzira mwoto panyaya yehurumende zvairi kuda kubisa mutemo wakasoisiwa mugore ra2002 wokuti pareke kugoita vanhu vanotema matanda omiti omusango remvura rokuDRC. Ipapa zviri kutorwadza kuti hurumende ikadari kwai imwe miti inobva yatoparara zvokutosaika zvachose nokuti vanotemawa vanoita batsitsi, vanoramba vari kundotema basi kumira vachiita tuzvinhu. Ticharamba takaringa kuti vachazvikona chere zvavari kutanda zvokuti hurumende ireke zvairi kuda kuita zvinhu. Kwai Samuel Eto'o agoreketa iye kuti ada kupindawo kuita mutungamiri wenhabvu munyika yeMache muCameroon. Heno kuti achakunda chere kana kuti achajiwa, ticharamba hedu takaringa ipo zvinozoitikapo. Apawo nyasi kakotokotoko nhabvu Cristiano Ronaldo kwai kaita ndiko kamunhu kari kutambira mari tsvinu kudarika vamwe wese. Aita kuwapukuta wese ana Messi nevamwe wese wari mumhera muzasi machemo. Ipapa kwai agoti gore rino basi ari kuboya mari inoita 115 mamiliyoni emadhora okuAmerica. Idi wabi yedu vanoita kuhora nokasaki chaiko. Idi zvavo tinoramba tichindofara kuti ari kwedu kuManchester United. Takadaro zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.